vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, inini ndikuda kungokuudzaiwo mapindiro andakaita mumarriage, zvekare nekuzodyisa kwandakazoita murume uyu wandigere naye, zvekare nekuzowana kwandakazoitawo mapepa emuno muSouth Africa. Ndatova nechitupa chemuno muSouth Africa. So zvakaitika ndezvekudai so mukoma, inini pandakauya kuno kuSouth Africa zvinhu zvainge zvakatooma zvekutodaro, but mukoma ndakaitwa hutsinye nevarume vanokwana ivo kuita 4. Zvakaitika ndezvekuti first munhu akatanga kundibata chibharo vainge vari truck driver avo vainge vaine truck iro randakahaika. Saka truck driver ava tainge tawirirana kuti ivo vainge vachazondikrosesa. Zvino mukuzonondikrosesa vakabva vazotanga kundiudza nyambo vachindiudza kuti uri kuona kuti mapurisa akawanda sei, mari yawandipa iwe haikwani. Zvino zvavakazoita ndezvekuti vakazonditi iwe wechindibhadhara sezvo usina mari. Saka kubhadhara kwacho kwavainge vachiti ndinge ndichivaita kuita bonde navo, vakabva vazoita bonde neni mukoma pasina kana dziviriro. Apa ndainge ndongochema ndichingozvibvunza kuti saka zvandakangonzwa zvichinzi matruck driver anorwara, saka murume uyu iyeyuyu uyu zvaaramba kurara neni achishandisa dziviriro, because ndakamuti sezvo henyu mashinga kuda kurara neni hamuna here maprotector. Vakabva vanditi mukadzi akaita sewe ndingaswera ndichishandisira mukadzi akaita sewe protector, handingamboshandisiri mukadzi akanaka sewe protector. Ndoda kunyatsokunzwa kuti unonyatsokunaka kusvika pastage ipi. Saka vakabva vazoita bonde neni by force vasingashandise dziviriro. Asi sezvisinei takabva tazosvika hedu kuprovince uko kwainge kuchigara vatete vangu, because ndo vandaifanira kuti ndinge ndichizogara navo. Zvino ndainge ndakanzi navatete paiva ne pamwe paservice station apo pandaifanira kuti ndinge ndichizoburukira, but manje truck driver uyu nekuda kungondikaurisa haana kuzokona kuti ange achinondisiya straight paservice station. Akangondisiya muN1 akabva anditi service station yauri kuda ndeyoyo. Saka zvandichaita ndezvekuti inini ndichapaka panapa, then iwewe wobva wachizoburuka mutrack mangu, wobva wangokrosa road, wobva watanga kufamba kuzonosvika uchizonosvika paservice station ndinenge ndakakutarira. Ameno zvimwe kuda akangotya kuti sezvo ainge andibata chibharo kana ndikazosvika paservice station ndaizoudza vanhu kuti andibata chibharo. Mukoma ndakangoti ndichingonoburuka mutrack rake kudai ndichingonokrosa N1 wanikwe munhu ainge atosimudza track rake ndokubva atomhanyisa track rake zvezve zvekutoda kutoti ange achitobva panzvimbo very fast. Ndakangoti hazvinei hazvo munhu andiitira utsinye. Ndakatiwo ndiri pakati pekukrosa road ndo pakabva pazobuda zvimwe zvevakomana izvi ndakabva ndatoona kutoti zvevakomana izvozvo zvainge zviri zvimakaradi, because zvainge zviri zvitsvuku uye zvainge zvichitaura Africans, and at that time ndainge ndisati ndava kugona kutaura Africans. Saka zvakabva zvazongondimisa paya zvikabva zvandibata ndokubva zvazondidhonza zvikaenda neni mune kamwe kachisango. Zvimakaradi izvi zvakabva zvazoita bonde neni 1 by 1 mukoma. Ndakarwadziwa ende ndakarwadziwa because zvimakaradi izvi zvakati zvapedza kundibata chibharo ndopa zvakabva zvazonditi mira tikuperekedze usazokuvadziwa tikuda kuenda kunokusiya pagaraji apo. But mukunofamba mukoma umwe wacho ndakatoona kutoti ainge aine pfuti yainge akaburitsa zvishomanana, but pfuti iyi yainge iri muhomwe yejacket raainge akapfeka. Umwe wacho ndiye ainge akatondibatira banga achitongonditi kana ukangoita any silly mistake tinokuuraya, wazvinzwa here iwe. So mukoma ndakazosvika pagaraji paya ndokubva vandisiya paya vakatondimanikidza kuti ndinge ndichivatenda, ndikabva ndavatenda. Saka ndakazongomira pagaraji paya sezvo vatete vainge vasinawo motikari ivo nemurume wavo, vakabva vanditi kunze kwasviba uko hatichakwanise kuti tinge tichiwana motikari yehiring, imimi mainini chingoraraipo pagaraji ipapo. ndokubva ndarara pagaraji. Mangwana makuseni vakabva vazouya vakanditora nemotikari iyo yavainge vahaya
zvainge zvichataurika here kuti munzira umu ndakafamba ndichingobhinyiwa natruck driver uye zvekare ndakazobatwa chibharo nemakaradhi matatu. Ndakangoramba ndinyerere, asi ndaingoti kana ndikangofunga kudai ndaibva ndanzwa misodzi yangu ichida kutotanga kutoyerera. Ndobva ndazvikontrola, ndobva ndazviudza kuti aiwa watokura, ndo joni yacho iyoyi. Mukoma takazosvika pamba pavatete kuzonosvikawo ndichizowanirwa basa navatete, but vakangonditi mwana wehanzvadzi yangu, unoona kuno kwatiri sezvo tisina mapepa, iwe unofanira kuti ungogara ziso rako rakavhurika kuitira kuti mukufamba umu usazobatwa nemapurisa. So mukoma ndainge ndichingofamba ndichingoti ndikangoonawo chivheni ndaibva ndatiza. Ndakazoti ndichifamba ndopandakazongokaruka ndichitoona kutoti chivheni chainge chatova mumakumbo mangu kuti ndinge ndichitiza painge pasina kwekutizira. Then ndakabva ndaona kuti muchivheni umu mainge muine mapurisa maviri echirume. Umwe wacho akabva atoburuka very fast akabva atanga kutaura neni. Saka akabva aona kuti mukutaura umu tainge tisinganzwanani, ndokubva ndazomupindura nechirungu. Ndakati ndichinomupindura nechirungu ndopa akabva anditi ko mapepa ako aripi, ndokubva atonditi ndava kutokusunga because hauna passport. Saka akabva azonditora, but akati achifamba ari kumashure kwangu ndakanyatsokuona kutoti munhu uyu ainge anakirwa nechimiro changu, because takazoti tasvika kuya kumashure munhu kunze kwekuti ange achindipinza muvheni akangoramba akanditarisa achingodhileya achingoita tunyaya twenhando. Then ndokubva ndazotongotora mukana, because at that time handidi kukunyeperai vanhu vaMwari, ndainge ndatopanduka. Kubatwa kwandakaitwa chibharo ndainge ndava kutozviudza kuti from now on until Jesu vachidzoka ndava kutongoshandisa varume, because ndainge ndatoona kutoti varume chavanongoda chete chiri pakati pemakumbo angu. Saka ndakabva ndazviudza kutoti sikarudzi yangu I am only going to use it at my own advantage. Saka at that time ndakabva ndati munhu uyu ava kuda kundisunga uyu kuti ange achindidzorera kuzimu. Ndochidzoka muno mujoni panapaka ndava kutomusejusa munhu uyu. Saka ndakabva ndamuti mupurisa akanaka kudai, ari handsome kudai, shuwa angasunga munhu waakaita seni ari kutozvitambudzikira. Saka ndakangoti ndangomuti you are very handsome. Mupurisa uya ndokubva atanga kuzhinyura mukoma. Ndikabva ndati zvangu zvaita. Akangoramba onditarira achingonditarira nerunako rwangu rwandinarwo. Ndokubva ndatangawo kungonyara zviya zvekumusejusa. Akabva azonditi ndipe nhamba dzako. Ndokubva ndamupa nhamba dzangu. Ndakabva ndati newewe ndipewo nhamba dzangu, because nehandsome yako yauinayo handifungi kuti kana tikaparadzana unozombondifonera iwe. Ndokubva aseka paya. Ndakabva ndazogamuchidzwa foni yake, ndakaitora ndokubva ndazosevha zita rangu ndakati my future. So ndakati ndasevha zita rangu kudaro kuti my future, ndakabva ndaona munhu achiita kunyemwerera. Mupurisa uyu ainge ari married zvake. Ndakangoti ndichingodzokera kubasa munhu ainge otondifonera achitondiudza kutoti ari kuda kuti tinge tichitomboita zvemaslip over. Ndikabva ndatoti itori ball. So zvandakaita mukoma ndakangoti bosi wangu vachingobuda ndikabva ndaenda kufiriji ndokubva ndaba maice block. Ndakabva ndatora maice block aya ndikabva ndamapfekedzera kusikarudzi yangu ndichiitira kuti sikarudzi yangu inge ichizoshinya. So usiku hwacho akabva azondiudza kutoti ainge achida kutondiona zvekutodaro. Mukoma takati tichinoita bonde, murume akaita kuchema because akaona kutoti sikarudzi yangu yainge yakatobatana zvekudaro. Ainge ondipromisa zvinhu zvakati wandei, ende akangoti andiudza nyaya yekuti inini naye kana tikangochata chete zviri pamutemo zvekuti ndinge ndichizowana mapepa zvinenge zvava very easy. Ndopandakabva ndatozviudza kutoti munhu uyu ndinofanira kuti ndinge ndichimuektera nedzimwe nzira dzekuti kana iye anofanira kupa kutenda. Aiti akauya kudai uko kwandainge ndava kugara at that time paainge ava kundirojera somewhere else, ndaimupfugamira kani. Munhu achingopinda kudai ndaibva ndabvisa bhutsu dzavo dziya dzavanopfeka mapurisa emuno, ndobva ndadzibvisa apo, ndobva ndadziisa pasaidi kapolish kanenge kakatoiswa pasaidi nekabrasho. Ndobva ndatanga kumugezisa makumbo, ndobva ndamupukuta. Achibva imomo uniform yobva yatokururwa, apa dish rinenge ritori nemvura inenge ichitodziya. Munhu wangu obva atogeza. Achingobvapo munhu mumachira ndobva ndatomupa chikafu. Tapedza kudaro tobva tatanga kutamba mutambo wedu. Apa ndainge ndichishandisawo
zvinodzora uko ndichitira kuti kunge kuchigara kuri very tight. Aiwa munhu akabva anakirwa neni akaramba achingondipa mapromises apa ainge ongondipa mari. Maziva kamapurisa emuno kuti nguva dzavo zhinji vanenge vachingoita madhiri ecorruption, saka aikwanisa kutouya sometimes akabata kana zvekuma 4,000 rands obva andipa kana 3. ndainge ndichingotumidzira vanhu kumusha mari iyoyo. Then pane pandakazodzokera kumusha, ndakati ndadzokera kumusha mari ndainge nditori nayo zvekutodaro ndokubva ndazofunga vamwe vatete vangu ava vainge vakavengana sei naamai vangu. Tichikura tainge tisingatombobvumidzwi kuti tinge tichienda kunovashanyira vatete ava, but mukoma ipapo ndakabva ndazviudza kuti panapaka zvava kutoda kutoti mwana wevhu ange achisunga dzisimbe. Ndakabva ndaita zvivinde, ndikabva ndaenda ndikabva ndanotaura navo. Mukunotaura navo takabva tazowirirana. Ivo vakabva vati zvino iwe ndikuona kuti uko kuJoni uko une munhu wako wauri kudanana naye, but munhu wako uyu panoti netsei unless kana ndikakugadzirira zvinhu zvako kuti zvinge zvichizofamba negwara rakanaka. Ndikabva ndati zvakanakai. Mukoma vakabva vazonditi vainge vachazondipa mimwe mishonga yandaifanira kuti ndinge ndichizomushandisira. Vakabva vanditi uri kufanira kuti unge uchiwana huku, kana wawana huku iyi uchange uchizoipa zita rechikomba chako ichocho, zita rake nemutupo wake nesenemu. Izvozvo ndinozvida. Tobva tateketerera zvinhu izvi pasi, tinobva tazoteketerera mazita ake pahuku iyi. Huku iyi tobva tazoenda tobva tazonoirasa musango. Ndo zvatakazoita ipapo, asi vatete vakabva vati chindipaka mari because handingakupi huku yangu mahara. Ndokubva ndazovapa mari iya. Vatete vakabva vazondipa huku. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonosiya huku iya mugomo. Saka huku iyi mukoma, as long as ichiri kurarama, as long as ichiri kungombeya ichitetereka ichidzungaira irimo mugomo, inini ndichange ndichingomukontrola murume wangu uyu. Madiro chose chandinenge ndichida kuti chinge chichiitwa ndo chinoitwa pamba pangu, uye anonditya. Anototi kana akanditarisa ndinenge ndiri shumba yake nekuda kwemishonga iyo yandakamushandisira. Zvadaro ndakabva ndazonzi nagogo taifanira kuti tinge tichizoenda kumakuva. Ndokubva tazoenda kumakuva ndikabva ndazotaura zita reuyo ainge arere paguva iro ratainge tasarudza. Then ndokubva tazomutsa mweya wemufi tikabva tazotora zvekare ivhu iro randakanzi ndichinosvika kuJoni ndaifanira kuti ndinge ndichizomubikira, because munhu uya anofarira kubikirwa nemukadzi. Saka aingoti pano nepapo iwe ko wandibikirei. Saka zvandaita ndezvekuti mukunomubikira muya ndaipota ndichimwaya zvivhu zvinenge zviri kure. Saka mweya uya wemufi wandakatora kuzimu ndikauya nawo kunoku kuJoni, mweya iwoyo waizomutevera zvino apo paanenge aenda kumba kwake. Ndo wakabva wazotanga kurwadza. Manje mudzimai wacho akabatwa nezvimwe zvirwere zvekuti zvainge zvisingarapiki kuzonosvika achizonoshayika. Mudzimai wacho akati achinoshaika, neniwo mukoma ndikabva ndapinzwa panyanga. Ndokubva tatoenda tikatonochata. Wanikwe zvinhu zvangu zvava kutofamba. Ndisu uyo tava kutotanga kutofambirawo nyaya dzekuti ndinge ndichiwanawo pemiti yemuno. Ndakatanga ndiine pemiti ndikatopindawo muresidence temporary kuzonosvika ndatova permanent resident. Saka zvose izvi ndakazviita not kuti ndiri munhu ane moyo wakashata, but mukoma ndakasvitswa nechimwe chinzvimbo chekuti ndakanzwa kuti ndapanduka, ndava mhuka nekuda kwezvandakaitwa natruck driver nemakaradhi aya matatu akandibata chibharo. Ukabatwa chibharo nevarume 4 on the same night mukoma, you are never going to be the same. Kunyange zvikanzi unenge uine moyo wakanaka sei, but unobva watopanduka. Ndakabva ndapanduka ndikabva ndaita shumba, but at least uyo ndakamuzvarira zviri nani, because ndakabva ndamuzvarira vana vaviri. At that time kumuda ndainge ndisingatombomudi zvekudaro, ndainge ndichitongomudirawo mapepa, but at least kunyange vanhu vakandijaja I know kuti ndakamupawo vana vaviri. I had to do what I had to do. Upenyu hwainge hwakandiomera pandainge ndiri kuzimu. Hamuna chamunoziva imi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndo yanga iri narration yenyaya iyo yavakanditumidzira. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we, zvakaoma hazvo vedu we, asi ngatizamei kuti
tinge tichitaura navo mucomment section vahanzvadzi vedu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo paplatform penyu kuti ndinge ndichikuudzaiwo izvo zvakaitika last year pabirthday rangu. My birthday was in September ende zuva iri handiri kanganwe. So zvakaitika ndezvekudai so, ndakasangana neumwe murume paFacebook. Saka murume uyu akabva angondipfimba, and the way yakandipfimba nayo, it was very difficult for me to refuse him, because murume uyu akandipfimba kuzvinana August akabva anditi so you are going to have a birthday very soon. Ndokubva tatanga kutotaura nyaya paya akabva anditi, so what do you want for your birthday? Ndikabva ndati the problem is that I do not have anyone to do the things that I want to be done. Akanditi unodei. Ndikabva ndati at least kana ndikawanawo munhu anokwanisa kunditengera iPhone, I am going to be the happiest girl in the world. Akabva ati just an iPhone. Ndikati an iPhone nekuzotorwawo out nemunhu anenge anditengera iPhone. Akabva anditi, so if I am going to buy an iPhone for you, are you going to be mine? Ndikabva ndaseka, ndikabva ndati who knows. So mukoma mazuva angu akazoti aswedera, akabva anditi I already ordered your iPhone, can you give me your address? Ndokubva ndazomupa address paya, but hakuna kana iPhone yakauya. Ndakabva ndamutuka ndikati saka you just wanted my iPhone, manje ndava kuda kukubloka. Mukoma ndakabva ndamubloka munhu uyauya, ndikabva ndati nonsense, sure munhu angangoda kungotora address yangu for free. Then ndakazungukaruka one day munhu achitondifonera, ndikabva ndati ndiani, this was on a weekend. Akabva anditi ndini, buda panze pegate. Ndikabva ndabuda paya because I had already recognized his voice. Ndikaziva kuti ndo bharanziria rainge rakandirobha address yangu. Ndikaripa address ndichifungidzira kuti kwainge kuine iPhone yainge ichazouya nethe Korea guy. Ndakabuda paya ndakatomudhura, kana face yandainge ndakapfeka ichida kunomutuka mukoma. Ndakabva ndabatwa nenyadzi because ndakabva ndaona kuti papassenger seat painge pakaiswa box reiPhone akomana. Ndikabva ndaona kuti iPhone iyi. Ndikabva ndadzikamisa hana yangu. Mukoma akabva anditi get in the car. Ndokubva ndapinda kamotikari. Already iPhone ndainge ndatoiona kuti pana pamunhu ainge andivigira iPhone. Ndakangonogara pasiti ndichitobvisa iPhone iya. Ndikabva ndaita sekunge ndainge ndisina basa nayo. Ndikabva ndanoisa kudashboard, but kaziso kandainge ndichingoipa because kunyange pandakaisimudza ndakatotesta ndichida kunzwa kuti mainge muine chinhu here. Ndikatoona kutoti umu mainge muine phone. Ana yangu yainge ichingorova ndichingoti ndeyangu ndeyani. Then akabva anditi your phone, this is your phone. Ndokubva ndatanga kutofara paya ndikati thank you kuti ainge tatova murudoka, dear thank you. Akabva anditi but I am only going to give you this phone on your birthday. Ndikabva ndati why? Sure ungadrive all the way kungoya kuzongonishayinira neIPhone. Ndokubva aivhura zvishuwa kumana. Ndakabva ndatoona kutoti iPhone iyi yainge ichiri nyowani. Akabva anditi you are going to set it up on your birthday. Yakatobatidzwa mukoma. Ndikatobva ndatoona chiApple chakatojyiwa. Ndikabva ndati for the first time in my life I am going to be owning an iPhone. Akabva anditi ingawani mazuva ako ebirthday aswedera, just try to be patient. Ndakabva ndazvikudza kuti patient. Ndokubva tazongosasana paya. Akabva azoenda neni out. Takaenda kuMcDonald's ndikabva tatonodya tukunonaka. This was me and my friend because akati let me take you out, this is my apology for not giving you this phone today. Ndokubva tatoenda paya. We really had a good time tiri kokuya. Ndakazoti tadzoka munhu akabva anditi chibata phone iyi, just if you think kuti I am not going to give you. Akabva azondipa imwe phone akanditi faniswa kubata phone iyi if you think kuti I am not going to give you your iPhone. Akabva azondipa A30. Ndakatora phone iya but I was really bored because ndainge ndava kutoda zveIPhone zvemaAndroid izvi. Ndainge ndava kutoona sekunge nonsense kumberi kwangu. So zuva rangu rebirthday rakazoti rasvika. The guy he came and picked me up makuseni chaiwo mukoma. Ndakauya ndikabva ndapikwa up, ndikabva ndanoitiswa make up, bvudzi rangu rikanogadzirwa mukoma. Ndokubva ndatoinstolewawo 100% chaiyo. Then later on in the day akabva anditi let us go out baby. Takaenda tiri toga, tiri two chete.
tikabva taenda out, then we really had a nice time. Zvino nguva dzekuti tinge tichizodzoka kumba dzakati dzakwana, the guy akabva anditi, we are going to my place. Ko ndaigoramba here with everything that he had done. Ndokubva tazoenda kumba kwake muchinda uyu. Takati taenda kumba kwake mukoma, aiwa zvinhu zvakarohwa mukoma throughout the night. But mangwana acho makuseni ndakamuka ndichinzwa umwe mudumbu mukoma. Mudumbu uya wekuti unoshaya kuti what really happened. Ndainzwa kunge munhu ari kuda kuenda kumaperiods, kuita kunge munhu ari kuda kuita miscarriage. Ndokubva ndamuudza kuti I cannot be at your place, I want to return back home. Ndokubva azondipa mari akanditi enda netaxi. Ndikati une sure kuti ndingaenda kumba netaxi, chindiitira at least Bolt. Akabva azoramba kundiitira Bolt. Apa address yapamba pake ndainge ndisingaizivi. Ndakatongosvikawo pamba pake usiku, ndikazobuda pamba pake makuseni. Kati andiudza kuti saka uchienda netaxi. Ndokubva ndati handingambokwanisi kana kufamba, plus ndinokwanisa kuzobirwa foni yangu. Ndokubva azondiitira Bolt. Ipapo mukoma ndakabhaisa. Dai hangu ndakamuti ange achindiitira Bolt nefoni yangu, because at least kana nanhasi ndingadai ndiine address yake, but handitomborina address yake because iye ndiye akaita Bolt nefoni yake. Bolt iya yakabva yazouya ndokubva yandipika up. By the time yatakazonosvika kumba mukoma, ndainge ndongodikitira ndinyatsonzwa kuti panapa ndarwara, panapa ndiri kurwara. Ndichingonosvika kumba mukoma, marutsiro acho andakaita, ndairutsa zvimwe zvinhu zvainge zvakaita yellow. Then when the evening came, shamwari yangu yakabva yati shamwari, handei kuchipatara, you are not well. Chakandinetsa ndechekuti takati taenda kuchipatara vakabva vati imiscarriage. Asi chinondinetsa, chinondivhiringidza mubrain dzangu kusvika pari zvino ndechekuti ko ndinogonzi imiscarriage how, because at that time ndichizosangana nayo mbinga iyi paFacebook, ndainge ndatogara at least for about 4 months I think ndisina kana kumbogara ndasika bonde nemunhurume, because newangu wandainge ndichidanana naye tainge takatobohwana zvekudaro, zviya zvekuti unorambana nemunhu obva utombozviudza kuti handidi kuona chinonzi munhurume kumberi kwangu. So ndaitonyengwa ndichiramba kuzonosvika ndichizosika bonde nayo mbinga iyi, ndikabva ndanzi miscarriage. And miscarriage iyi mukomana nhasi uno inogara ichingondivhiringidza mubrain kuti nhumbu iyi yakabvepi, yakanyatsokubvepiko nhumbu iyi, because after ndazopiwa maperiods pandakadzoka kumba mukoma ndakatoona chibhora chakabuda kusikarudzi kwangu, chainge chiri chibhora cheropa chichiratidza kuti ndiye ainge atori mwana wacho, ainge achitoumbika muchibereko changu. Nyaya iyi yakaitika last year. Nanhasi uno zvinhu izvi zvinogara zvichingondivhundutsa zvekuti sometimes ndinongoti kana ndikavhunduka so ndobva ndatonzwa mudumbu mangu mava kuteta, mobva matanga kurwadza, ndobva ndatoenda kumaperiods. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma zvevedu we. Zvino unenge uchitiwo ndawanawo munhu ane mari, hakunawo munhu asingadewo munhu ane mari dzake. Zvino zvinenge zvoitwawo sei? Wotanga waenda nemunhu wako kumaprofita woti handei umbonovhenekewa. Apa unenge usingade kubhururudza mhene, because kana ukadaro mhene inobva yabhururuka, inobva yavhunduka kuti ko wava kuda kutanga wandiendesa kumasowe kwakanaka here. Hanzi ndakangorara nembinga iyi, hanzi after 4 months kunorara nemurume, then the following day ndichitoita miscarriage. Zviriko here izvozvo naive dare? Apa hanzi zvaizvezvi ndinongoti kana ndikangovhunduka kudai ndobva ndatoona kutoti ndatoenda kunguva yangu ndava kutotevera. Strange things do happen in this world.